Mutungamiri wenyika yeZambia abva ashoka Southern Africa yose. Patikuona panguva ino nyika yeZimbabwe paringori after propagandas vari on the move kusecure power until 2030. As the schools reopen ashamisa vanhu vese veSouthern Africa pakuonekwa kuti anoudza maparents ese kuti there is no free education, stationary, mabhuku netuition hapana zvinobhadharwa students. Sarapinda mashoko anobuda nyumba pana abudwa subscribe or like or turn on the bell icon. Not yesterday, most of the students were returning to school. John Joseph Kalingwe anobuda nyara achiti as schools reopen today across Zambia. Parents, any school that gives kids a list of stationery to buy must have teachers arrested. Introduce free education as your kids can go to school for free with nothing but their school shoes and uniforms on their bodies. Toma developments anobudikira kuZambia. Tinoda kumira kuzwa vana vachikunda vachiti free education, free stationery. Well-paid teachers, no back to school headache. This is Zambia for you, whose economy largely depends on copper and agriculture. It reminds me of Zimbabwe in the early 1990s, where even food was provided at school with daily board supplying milk, beans daily. Toma shukana kuda chitoko pana pano kumwe kuzwa vachikomenda madevelopments arikuitika nyika yeZambia vachina kuti students vanhu vechikoro vakunzi stationary munoiwana ikoko kune free education kunyange zvaizambia ichidependa on copper and agriculture. If it was Zimbabwe neminerals are deposited munyika, how much kana kuti how many students angadei achibhadharwa nethe government vachienda kuchikoro for free? Tudze mafungiro enyu kunotodii pamusoro pechitiko ichi chinoexposa kuti there is massive corruption in our country. Yakune section medu tudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.